guys. Guys ngatitsvake zvekuita neupenyu hwedu, because relationship haisi profession. Ngasoti takitora kunge profession, asi ndamboona payslip yerelationship. Relationship munhu azowana mari nekuda kwerelationship. Aiwa guys, and relationship wanopinda murelationship yachona it will end in tears. Zvopedzisira watodi wakutodemba kuti nechandakapindira murelationship. Saka guys, ndiri kuti imbosiyana nezverelationship, kutsvaka marelationship yendiri kutsvaka relationship. Tsvaka chokuita neupenyu hwako zvoita kuti uwane something nelife yako. Zverelationship zvinozotevera. Kuvasikana ndisati ndamboona musikana akatizira aine mota. Mota akapaka apa ndeyanhenge atizira. Guys, vese vane mota, vasikana vaya vane mari dzavo haana nguva yekufunga kutizira. Haana nguva yekufunga kutizira. Ane nguva yekufunga kutsvaka bag, kutsvaka mari. Vese munoona vanotizira kushaya zvekuita. Kushaya zvekuita, munhu aitadza kutsvaka chekuita awane mari dzake. Ende ukaona ukapinda murelationship une mari yako ukaitwa heartbreak, haumbonyanyi kurwadziwa nazvo. Because chaunonyanya kuconcentrate nacho ibasa rako iwewe, mari dzako iwewe, business rako iwewe. Saka hazvizombonyanyi kurwadza kuti hanzi vese vanochema vaya vanenge kutorwadza kuti handina kana chekuita, ndasiyiwa futi. Worwadziwa kachiviri kuti ukaona chekuita ukosiyiwa futi. Guys, tsvaka chokuita nelife yako. Zverelationship zozotevera pamberi apo.